Nelson Chamisa aiwa akufamba neimwe moto inonzi New Direction abva auya ndobva ati aiwa takuda kumuvha neNew Direction kwete zvekutedzera the current regime zviri kuitika kuti aiwa vanhu vanotambura aiwa vanhu vachishayiwa kana kutadza kuisa food on the table. Sanapinda mashoko atagona Nelson Chamisa aiwa vataura nhau yavo yechange. Nelson Chamisa havambochinji havambosi agenda, nhau yavo ndeye change, ndeye kutransforma Zimbabwe. Sanapinda mashoko ataura ndopano kuti bva wasubscribe uleka ubva watina on the bell icon. Anouya pa-CNC pachannel pake onyora achiti leadership changes everything, we will bring Zimbabwe back to better than this level of self-sufficiency, a booming economy and reclaiming of a dual status in the world. We will be the first in many things. New Direction. Do mashoko anouya achitagona Nelson Chamisa vachiti aiwa takumubva neNew Direction, hatichadi kutedzera aiwa zviri kuitiwa kana the ruling party iri kuita kuti aiwa vanhu vatambure, vanhu vashayiwe nyangwe pekupinda nekuda kwokuti vanenge vachiona zvinhu zvakaoma zvisiri kufamba. Asi Nelson Chamisa ari kuti aiwa ndikaona mukana I'm going to transform Zimbabwe. Saka muri Zimbabwe mbodudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko aNelson Chamisa. Aiwa Nelson Chamisa vanogara vachiwa chimotivheta vanhu. Pinai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu, musanga no subscribe kuleka chinotina on the bell icon.